Am I? He is an idiot, that man. Alright, kunze kuti pedyo nyave iri kupi. Ndinoda kumbokutaura iwewe. Takakuudza ngati madhira kwane danger. Ino zvinoyera pangarova. Hawa mabama mani. Wakandibira mani chete. Hachito mari yangu iperi. Handirambobva mari yenyu. Ii munofunga kuti kuuya kwamakaita 6 months sezvi muchingodudunya chete mari ingarege kupera. Saka akatenga mumba nditeda yamakaita zvino. Saka uri kuti handina musoro, nai. Zikamiri. Zikamiri. Chinhu chinonzi murume. Zvinoreva munhu. Anogona kusharisa. Asi iwewe manje wakapfuura ipapo. Nokuti uri baba. Imimi manje nasi makuya panapa. Makuda kutaura baba wa baba. Ah, nonsense.